iwe zvine batsirei kwa izvozvo musangano kudiko ndakachiudzwa nasabhuku rune musangano ndouya mani mafamba idaidzira musangano weikoko ndikatadza kurara ndichiziva ndakarara ndakamwadozotadza kuziva kuti ndikuuya musangano unotaurwa kubhaa todedzerwa futi nekudzimba we not just to necessary tiri vanhu vanenge vatori vanhu vakuru not that kuti isusu tunoitwa measure ubandi ndakasiya kudu Gulezi ndipe mari domhanya pachikoro apo kadono fotokope after David yangu. Pamene andina mari. Amuna mari? Munoona ka Gulezi ndanditambi nemika. Zvinhu zvaitwa ndichikunyaraika. Kana takuta nyaya dzema after David dzinyaya dzakakosha kai. Ndipe mari yamakatumirwa na Blast ndono fotokope after David yangu. Takambotamba tesere ndudza kuti andina mari. Imakatumirwa mari mama wati na Blast nesuro. Udza yewangu. Udza Blast. Saka kaenda kutumira mari kwete ini andina mari yekukupa. Iwe unofarisa iwe. Machidoko audza mama tinoaudza ndera ndoaudza even mukoma chidoko afonera kuti ndozvamunoita mutumirwa mari mama wati chizi ndiye mwana but munodzika nezvikomba zvenyu ayo ndomunoaudza avana zvavanobvisa ndodumera shumba ini auko atibika mari kumba kwedu lazi vakarora chidzemwa auko no what is that baba unayo ndizero vatakuita pano baba unayo pa indinonofotokope mafuta David yangu background nyima maruku baba asakatumirwa nezuro pa amount na mkoma ndichitoona ini mari chipinda kuti wakaiona takaiona baba ini kwa mkoma wako ndakakuudza ati irabishi pamusha irabishi nyoka akauya wakatouya kuzonyonganisa vanhu agadzirisa kuti unonyonganisa vanhu mwana wangu haachandizivi haachazivi kana hama yake ende haachagoni kuchengeta kana hama yake kana wani ndaimwa doro ini mkoma kwasati aroora doro handichatimborizivi kana kuti test yaro inoita sei nokuda doro taitomwa doro saunoziva iwe doro iri tairiwa doro kuti gaga chii chiri kumwereka inyaya yewerutamwa mwana wanga achikumbira mari kuna maiguru vake saka ndati havanozopuwa na mari saka zvino kana monyaya muroora wenyu kuzoti niwo hamwe mutogwa ini nsano wenyu saka urani makatagara muri vanyei zvenyu tatisinganyei munawo handi tatichingotaura sisi vari kweno chirudza iwo mama ndomafotokopa waseko David yangu aya mama zvaita sei maiguru ari kutoninyima mari kana ndonofotokopa mafuta David yangu mama uri kuda kuti maiguru akupe mari ane bank account ane storo yaunoti anowana mari anoiwanepi mama pakatumirwa nezuro pa amount pawo pakapinda mari na blazuku nezuro kana atumirwa mari ndeyake muchiri nezvakare zvokuti kana munhu aroora anonzi ngaachengete nemhuri kana munhu aroora akuchengeta mhuri yake iwe baba vako ngavatengese chimombe kana munhu aroora akutarisa zvemhuri yake kwete kuti urambe uchiti nhai maiguru nekuti mukoma aikupa nguva yakanga asati aroora muruda kuti adii regai adye mari yake baba vako havapo handiti varipo paya ndakagwa paya kuti svari vari kuti yakunasozeni vauda kuchengeteswa mwana ndakazviwa izvozvo hazviiti baba handichengeti mwanasiri wangu hapana asingazvizivi kuti Susan unopinda nevanhu vese handichengeti mwanasiri wangu svari musada kundiwa mazuva musada kunditi nditaureni hamuchengeti mwanasiri wenyu saka hanzvadzi yangu yamurugara naye panapa mwana wenyu yamuruchengeta pano uya mukadzi wangu musataura zina basi muri kuchengeta hanzvadzi yangu panapa mwana wenyu saka musataura mashoko kuti handichengeti mwanasiri wangu handichengeti mwanasiri wangu musataura mashoko ekuti handichengeti mwanasiri nokuti kana nemwe ndakatombowawo kuti mai mhanyana Suseni papi kwande ndo munhu andotsvakira mari saka indoenda ini handichamiri pano zvinhu zvamuramba muchitaura waende piko sisi sisi vabuda ndosaka tichitaura kana vasipo so haitauriki varipo hanzanzeni moiziva chihera kuti wakaoma mune upambi imi mune upambi muchaurayisa zvanzi yangu handiti munopindireiko pane ndichipinda zvakangoitikavo baba chakwanzi mukwasha naatezvara mari kunosangana mupoto yaSuzeni sei muina kurasha maningi mapapiro emi kuchida kunaya handina kuzviziva baba saka mari yamandipai toona but imba naSuzeni chimbomirai ndava isu vamona Suzeni watondikwereta mari sorry Suzeni wanditi ndiuye nhasi sorry Suzeni une zvada kunondigovera maviri mabhotoro kana zvokupinda kumari mari ndeyechikwereti kai ndaramba saka munondichajira mari yangu here svari munondichajira mari yangu here
imari yenyu here kamatondipa kana vandikwereta muchandidivhaidira chiko nokuti handioni kuti ichadzoka ini aya maamerica handiti Eh. ndo andotanga kunokavhira naye aya chizodini handiti imi nyaya yekuti munoda kunouya munoda kunojoinana nyini handiti munoda kunojoina kuti murye zonaka pana Suzeni isiye nyaya inokwatisa munomukwatisa izvo ndikasvika kuna sisi munozati munopara nzongwe indinozikanwa ndiri iyoyo musaitaura kuna sisi venyu munomba mungagariki muno zokwadi saka munoda kuurayisa hanzvadzi yangu nechekuvanda ini munokura chekuvanda asvanzinya yakuda kuti taurirai pasi baba munondivuraida chekuvanda muchiuya kuna Suzeni tsvagai zvimwe ndapanzwa baba zvishaya varume zviri mumba ini zvishaya varume ndapanzwa baba zvinga zvishaya varume zina varume taurirai pasi baba asvanzinya yakusvika ndikuone kuti vana Suzeni musivari hanza vachitogona kusadzosa mari kamuchoda izvozvi ndatopedza nemi yazva munhu muinde kuna Suzeni ndikuonei kuna Suzeni mofira mhara igume nyaya iyoyo itopera nhasi muri kuya here kubva kwacho nhasi chimbotorai off nelivi zvese plus suspension musauya kubva zvinhu zvokubva na Suzeni oda kunditora kundiita murume wake iye unofanira kuzviziva kuti iye une zvikomba zvakawanda ini ndiri umwe wezvikomba izvozvo oda kuti sona kundipa mwana nokuti wachiva mombe dzangu dzari anoona idzi vanhu vese munani muno vakuzviziva Tsano vakuzviziva Muroora vakuzviziva sekuru wakacho kuri sei handiri bhuku imbomireka timbotaura ndijani handiti akandiziva kuti uchauye ndouya sekuru ndikumbodya simba ndine nyaya sekuru ngatimbogarai ndimbokuudze nyama dzichade makura ka sekuru umborowa machicken dance kwanonoka kuenda ndoda kudubuda izvi sekuru ndandiri kubasa saka pandangoti sezvoiva lanchirige ndimboona sekuru umbomanyaona sekuru ndauya kane nyaya iyaiya kero wakarega kubudisa mari anzani keila keila ndingoda mari chete kundingonosvikira kawana anoziva baba wake ndisawira ungene ndozviziva tinotosavirana nababa wake zvokutoti ukandipa mari ipo paya ndotomanya nchinda kubhava ndotomuona zvakazoitika manje paya sekuru mari yanga isipo asi ko zvino ndauya nayo manje zvekuti ndichingonosvitsa nyaya muchingonosvitsa bhegi renyu sekuru chirega kutaura haisi nyaya yakaproblema kana mondisvitsirere sekuru nhasi ndodovata ndadomuona ndatoita geji zvinonyatsoita vo sekuru yatoperai saka iwo chimanya udzokere pabasa ndawo ukadzingwa basa zvinotofira pabasa inini handichamira usamira regai ndimbomanyira pabasa saka tikuda mwana waya wakunaka uya kana zvibvira nhasi kafupi kaya iye uya nekureba kwako sekuru imi chingogadzirisa ukazoshungurudza zvemunhu regai ndimanye kubasa saka wati hayo ndomusvitsira shoko zvakanaka sekuru upape zvakanaka saura kuti vafana vari kutoda kutobata panonaka zvo saka isi madhara isi kurati tikutoteerera minda inenge yakatopera nevafana fana variisa andiende kubvawo kacheko Muroora aenda koime muchiri pano aiwa Muroora aenda kare ndati atungamire iye Muroora wenyu mufanira kumungwarira wakangwarisa iyo muchiti kwaakabva hana kusiya mwana ikoko wakangwarisa we baba anogona kuzokuudzai kuti baba ndakawanza wachifona wandakanza wachifona kubva zvaakachata zve pane chinongo chamakaona iwe akangwarisa moti hamusati mamudzidza muchazomudzidza kana mamudzidza muchazozviona handei tichitemera vana chibage maakuda kupedza chibage changu mozoti zvesadza rashota chibage icho aiwa baba handei handinozoonai mwana wamandeya kuti bhazi ari kuingo yaunorida anoona bhazi rinouya nguva dzekuti dhiraivha wavona kuti wakuda nebhazi rake anoona apa ndikanoona ndochikoka ini ndakaita karati kiti ndakaita karati tikiti inonzi saka kureva kuti iwewe watoshinga kuti nemwana wako azvikei mudanani handiti ende waita laki zvodandatanga kuona bamba wako kumusangano kwavo wainyura iwe natsoirawo nechitorobho chaicho chitorobho kundibhya ndoda kutaurira kuri kuti waita munyama ndawana wabva padictionary apa ndaida anaudza baba vako wabva wakuranga dictionary ndoripira mudare iroro urikurenga library futi haisi library ndiri mupaki ndikuerenga asi ndakuwana uri padictionary munangonyarara kuti ngotara saka ndatiwe
zimurume zirefu riya handiti zimurume ripiko Junior ausura Junior wakasvika iwe uri hanzi uziziya manyeni mandi dzangu is not foolish to that kuti iwe urudanana na Junior iwe handiti akudze izvo ndiananga cho Junior wakadaya kwandiri ada ndimunyaire kuna baba wako unzwa rudanana newe akatodana neni kwaura kutambe muri kutodana mutofambidzana saka yorusiya sisi madhara emurani muraina handiti isamukatini handiti woti waura kuti iwe na Junior munyatso kurwa bhandi renyu muchidanana nanga chongo zvitora 100% bet kuti ndana na Junior panondodana nekachembeka nenge ndokuita isei kana unanzwa ndadana nemi saka inyaya yakatopera ina anosengi ndikudana na Junior iruring kai saka wati iruring love kaya mukutoita mukutorula rulei rudo akachongwe munaziva kuti zvamu kwamune maswere munatoterwa manairwa masinzwa kwete kuti manairwa mbari muda kutoterwa kuwadzana imika ora tongo ndatotwa zvapera iwo zvounoita manje handiti uyaya munhu unogona kusiya pamhene uya unoziva unge nhova chai pamhene pei paanondisiya kuti ndodanana ndaendadanana nebheti imimi na Junior nyingana mune zvamuri kuronga muchindiplotera murituka I'm telling you now it won't work handiti kuploti kwaweni ndoenda kuploti kwako kunodi ndokudii kuploti kwako kuti kuploti ndikoko handitomba usvikiko handakatoya manje ndakundivheveredza vhedza ndokupai mbudzi ndokupai mangari kuti zvinoangachongweka I'm going to deal with you and Junior mese munovairi munondijairira vanhu ina handimo mudhiri renyu iyoyo uri kundipinza mudhiri rako iwe na Junior ina handipindi mudhiri renyu ro Yes. Kwakanaka. Kwakanaka. Saka mama ndimatenge buladzi mane rumwe. Yowe mwanangu, unoti dai ndaimirira zvese baba wako, unoti kana iwe ungadai uri kwere. Zvimwe zvinhu ndinotodonzerawo kwangu ndegani mwanangu. Saka mama utati baba asikumira ere pamwe. toda kuti Sware tikatema chitsiga chanditi tovanda iyi ndo zvitina zvatoda kutopisisa ndo uri dzatoda kupisisa zvitina zvesmall yangu small was munaniziva here tsana andopadike ndoda kuvaka pamba here Sware ngatirege uramba chingopikisana zvinhu sane basi kuvaka small pamba tsano kana musingagoni chirungu taurai shona tsano shona yeko small house zvinoreva mukadzi wechidiki wamune muinaye muchimuchengeta ndingata mukadzi wechidiki here ndingata mukadzi wechidiki here anoregai kuita semakarashika ndoda kuvaka small house pamba pangu apa ndo saka ndati kana musingagoni chirungu taurai chishona chinokwana vanhu munotinadzisa Sware mune problem imimi handiti muri kuziva makambondiramidza kutenga shuga ndichikubvunza kuti mapeki mangani eshuga anodiwa kuti ndiite shuga dedi mukandiramidza kutenga mapeki eshuga imi muziva mwari wakaziva paakandipa kuti ini ndiiti basa rekukufudzai nokukudzidzisai ndatidzidzai kutaura chishona panodiwa mapeki mangani ekuti ndiite shuga dedi chete zvingamboda kuti pai chirungu izvo shuga dedi zvinoreva kuti panongodiwa shuga yekuwanda paya yemuwando yemudirirano chai chinzwai ndikudzidzisei tsana shuga dedi ndiani kwa mukuru ini nemi ndiani mukuru ini nemini nokuti zvandiri mukwasha mata kundibatira here tsano amabatigwanani kari ndimuri kutenga shuga yacho here ndite shuga dedi ndimatenga shuga matenga shuga papa tsano time is money ngatigone kushandisa time in time chaicho time is money time inodhura atidizwa kuti tivhiringidze nguva pakufamba kwadzo ndambotaura ndikati kana musingagoni chirungu taurai shona kana muchiti time is money 2:30 imari mati kana muchiti time is money 2:30 imari kana ndiri munhu anoita kunge anota kunge rechereche handiti Sware mune problem kune moita kunge munhu akadzungaira munoda kuti vanhu vafamba vachitaura kuti sisi wangu akakuryisai handiti imimi zvamunotaura kuti mushamukadzi saka mudzimai wenyu mari mumuzi mangani mudzimai wenyu zvamunotaura kuti mushamukadzi iyo ngenge yako dzakachongochiwe ini zvekujairirwa village mune mukanda zvasingatomboini wakadzakachongwe kuti chii wakaudza kuti chii ini ndodanana nevereni Kela ndikuda kutovaka musha newe kuvaka neni kuvaka musha neni wakona soti ndadhakabhoereni Kela asiye kuti uri bhirida kana ndakabhoya ndikuda kumisa musha newe ndochazva ndokuisa panda upi chaizvo ndakakuplaza edheke ndoda ndikasanga tokudivhaida unenge watoutsinye chaizvo ndoda saka ndokuisa pai ndokuita sei newe ngengeyo siyana neni inini kundiradza kweko usandiratidze cha inini kamune vantu mbonisa unoshida tiri orai kundipfugamira ndimwarereni ayo iyo ngengosona ndijairire seke idoganioseke ende kune klasi rako kemgemu haiwa isusu tinobamwa zvokuti kwai toda kukutiza hatimbamwi zvokutiza nai mudabara wawa
mufundisi asikateme yakanaka. Pastor, mufundisi. Silale. Mfundi. Ndaraka chongwe. Ngari pano. Pastor mudhikoni. Zvimwira pano. Ukuenjoya. Gara. Gara mtuwani. Kuwairenyu. Ewa sikana muno mbawa. Aiwa, isusu tonwa madrinks chayo chayo. Madrinks chayo chayo. Muchamawana. Na koko na fanta na chichi. Isusu kudla maredo. This is my owner of that my tezvara. Tezvara ndiani marere. Mukwasha. Mukwasha ndiye mukwasha. Ungatojaira. Saka mati nasi gari mumbobuda pamba mumbunofara zvenyu kuno kumafara. Pamba tiripo. Tichapadzoka time. Asi munoziva vanhu vaMwari ka? Zvimwe zvinhu tingaita zviri mukurarama, but ngatiite tichiziva kuti kudenga kuna Mwari. Hatovhiko. Mwari hatovhiko manje kudenga ikoko. Akatongobva kudenga ikoko ka. Hatoshata. Mwari ngagare ikoko. Munofanira kugara muchiziva kuti kudenga kunoendwa. Ndonge kana nyama nemweya zvaparadzana panyika. Wawa. Tezvaraka. Munoresha mari. Wawa munotenga humwe uyu. Munowana imwe mari muchitenga humwe unongomwiwa uchipera. Asi tiri kutaura zvenhaka yeupenyu. Vanoiwana. Ichokwadi ichocho. Mushoko renyu iguru. Tisu tonzwana mani meka hati chamwa kusvika tafa. Aiwa, Mwari ndimwari weminana. Hai munyepe. Mwari ndo munana very true. Nasi tata akatochoboka. Mwari ndimwari weminana. Mwari mune munana wenyu. Tarisai nhoroondo yaMozisi. Akaona gwenzi richipfuta. Mozisi akaona gwenzi richipfuta. Akandibvisa manyatero ako. Nzvimbo dzauri itsvene. Ndibvise manyatero angu nzvimbo dzandiri itsvene. Ndinokutaura kuti mubvise izvozvi manyatero dzenyu. Aiwa. You is coming with a good friend. Maene nyaya yakanaka. Ndizvozvo Moses akabvisa manyatero ake accordingly the situation yekuti nzvimbo yanga iri chii. Yanga iri tsvene. Imi mufundisi neuziwa kwenyu bhaibheri. Taira akagadziriswa nyatera raMozisi akarwa nako. Ndera kumagaba here nyatera. Aiwa, zvomatai hatisi kutaura zvomatai kubvunza kuti akabva kupi. Aiwa. Asi tingowedzama kukuudzai kuti bhaibheri manyorerwa araitwa ainyorwa rine dzimwe tsananguro dzinoda pakutanga and the first Mwari akasika denga nenyika. Ndizvozvo Abrahama naSara ndo vanhu vakatanga kusikwa naMwari pavakazoiswa mubindu. Aiwa, kwete ndi Adamu naEvha. Unoziva. Ndobva vaita vana vavo. Handiti? Vana vavo vainzi vana Abel naCain. Cain and Abel. Pane wana akaita suicide akauraya umwe ipapo. NdiCain akauraya Abel. Akaenda kunyika yeNdioni neZia. Vakanzi no. Kunoti akaenda kunoti. Ndizvozvo akaenda kunoti. Ndobva vanoroora. Akanorora nivo vanga vari 4. Aiwa. Iye mune mushakapu. Handiti angati iye nemushakapu. Ndobva kwati vabereki vake vaviri. Ndobva vaitwa bhumudhadhu kuche kwebindu kwevari mhuri yavo. Vakazonoroorani. Aiwa, nyaya yenyu yakanaka, mubvunzo wenyu wakanaka. Ndanonguva ndichisangana nemubvunzo iwowo. Zvakaitika ndezvokuti bhaibheri harina kuzotitsanangurira nguva yavakagara. Ndofunga pamwe chivichi chakagona kuitika chiri nemakore 20 kana kuti 15 years. Ndokubva pazogarwa mamwe makore akawanda. Achitenderera kuzoenda kuyako. Ndopakazoenda kunoti kwakazonomwana ikoko. Kurati kwakwato nemwe village. Kwakwato nemwe village. Zvokuti kana muri ndimi munenge makutora kuita pasabhuku ikoko. Hachina kumboshata. Kushata ndokwazvisina. Takashata kudla chinongoresa. Nekudla cheziya. Kudla cheziya. Aiwa, kudla cheziya kwakanaka. Kudzirwa mubhaibheri kuti munofana kudya cheziya. Handiti ka? Chimwe chinhu chamusingafana. Apa makunanga inandi. Aiwa mese. Makunanga ini nokuti ava ndo vane ziya ratiri kumwa pano. Aiwa, zvisirizo. Handika? Aiwa, zvisirizo. Ora chimwe imufundisi mari yenyu. Oi, mwai mari yenyu. Imwe neziya renyu. Inini kandimondibvisa. Mwe neziya renyu. Ndakuone muchiwirirana. Ndazona kuti muda kutengerwa maviri. Aiwa. Tengerwa emakoti. Kana maramwa watsano. Mouya mutora zvanzi yenyu kumbako. Idzi zitsano dzangu dzina marambadoro idzi. Ndatozviona. Ndadzitengera kubva kuseni. Hadzina mbodzokere kumba. Manje ndichadzifikisa. Handidzaramwa wawa mari yangu. Kana muchinga mazogara muupenyu
unofanira kungotenda chipo cheupenyu, chipo chokunamata, uchingonamata Mwari. Haungashayiwa 2 hours kana 2 minutes dzokunamata Mwari. Asi ndichimwa hangu. Muchimwa zvenyu hazvina basa. Sei mwe musingamwe asi muchinamata? Aiwa, isusu takadarika pastage yamuri. Muchatozoonawo neimwe nguva makuzotendeuka makutosiyana nazvo izvi. Izvozvizvi? Hamunozvisiya izvi. Ndaramba. Chandaramba chii? Iwe ndakuudza kuti uruvaira nditi? Iro rinonuwere. Kunowachi? Unozati ruva ndaritema muguvi here? Iro rinonuwere. Right. Ruva ndaritema muguvi nditi. Ndikabva ndati iwe wakandibvisa mazikuvhudza wangu ndivanagerwa muparara. Ndikati eya, tonoona vatete vako. Handiti? Vatete vangu. Ndichiroora nedhare rake tonge iwewe. Saka pawaidya mari yangu yose waiti ndiri chirikadzi. Handangori dhara. Saka nhasi zvaipa papi? Dhare tata wangu agoti chini. Unoziva ndakakuudza ndikati uchangonzi masiziva choroka zviramba ungori masiziva mudzimai wangu. Handiti? Ndozviramba ini. Kurambei? Ndiroora nedhare rake tonge imi. Saka ukatonzi bata madhara ungabata iniwe? Kwandi washava mabhuku pamba pako apa ndichikupa mabhuku iwe. Nhasi wakura kuona kuti kwai ndakura inini. Tsano vangu vane ng'ombe. Handiti? Vane makwai, vane mbudzi, vane bulldozer. Handiti? Zibhuru ravo ronzi bulldozer. Zine basa rei. Ndiro vanondiroorese rakaiwe. Ndichiroora nechembereke tonge imi. Unoziva ndikanyatso kukurowa chaizo. Ndosakati vasikana muchizorohwa nevakomana. Unoziva ndikanyatso kukudira shamu chaicho unondida izvo zvakanaka iwe. Ndikanyatso kukurowa chako chako iwoka. Unondida iwe. Rege ndichikudei kwacho. Ndichikudai kwacho ka. Usandida kwacho chitondida. Ndamakwandya mari dzangu dzakawandisa iwo. Ndinditetera kudai. Ndinditetera kudai. Dastori rumbe akazotondiudza iwe kuti uri kutetsa nemukomana wechikoro wandakazorowa we. Unozvaita nditi? Saka zvotoita zvotoenda kwavatete mangwana. Yes. Mabuda toenda neni kwatete vangu. Kwenda. Alright, wachirega ndoenda ndoga. Ndonozvipira ini. Yes. Hanzi. Nani? Nemi. Handi wandida here. Hauna ndida? Tongo achiti chi? Ndikobva marira chamuisa zvempani izvezvi undide izvezvi. Handiwe kwacho. Handi kwachetewo. Ine zvakuzoda kunditi kwanzi unoda kuramba. Munharaunda muno mugulezi amahwani mhandara dziri kunetsa. Because inofanira kuroora uri wese. Ndega ndikuudze chinhwani. Tsvaga mhandara mazuvano ka. Zvangofanana nokutsvaga vhidho ranobhengura achidya shuga. Hamufe mari wano. Dai matoita zvenyu zvana Charity vatiri kuona muraina. Charity? Charity yeuyewo wedu. Uyu wenyu anomboya achikumbira madomasi panapa. Uye Charity. Zvibvirwe. Ndochiroora uya anoti kana akapfeka crop top ane ziguvhu dende ronga volume re-amplifier udaro unoti. Pamunyika ndiye akatofitira nemi. Aiwa. Mufundisi wedu panzvimbo. Chimbomira mudhara. Arapa pasvike nebhutsu. Gomo rinoyera rino. Bhutsu ndakatenga ndoga dzinonzi kwai makomo matombo andiepeti pamaingotora pamusoro apa. Aiwa, hazvisiri zvandiri kutaura. Inzvimbo inoyera inoyi. Yakangosiyana nenzvimbo dzamunongodarika muchi. Ndimakayeresa zvokuti aramba iwe. Ndakayeresa but unofanira kuteedza uyere upenyu. Imi ndimu kutoyerera munzvimbo. Aiwa. Makangogona kuti mbavha dziwane pekunamatira. Iwo muri kuyeresa vanhu pano madhimoni achibuda. Mweya svina ichitiza. Ndawa kuti kwai manditsvaga kumba uko. Handiti? Ndikati regedza ndite pass through to come to see you. Ndakachikutsvaga vakachonga. Ndikuda kuti pane dhiri riripo mudhara. Ndikuda kuti mukokorodzi madhara ese nedzimwe shamwari dzenyu dzese ndakanzwa kuti munoita zvekuekta zvekufadza vanhu. Ndikuda entertainment panapa. Mukuona pa vanhu asikuya vakawanda panapa. Saka ndikuda kuti muitewo zve-entertainment panapa. Saka uratiite chirwa tuma drama. Ndikudzidzisa kuimbira kuita sei. Ndizvozvo. Aiwa hapa kanaka mudhara chingoti sotai mari yacho ndibva ndatongonokokorodza vanhu. Hati mukati pama 50-50. Tingabva tadaro here mudhara zvemari. Nyaya iripo ndeyekuti munenge muchishandira Mwari. Handiti? Kutenda upenyu hwamuri kurarama. Wokuti atishandira Mwari. Kungoti iri Mwari hanyatsondivimba zvake. Angonofanira kukuchengetesa mari yangu yaye. Then kana tapedza contract yedhirama reri yaka. Mobva matigira chi. Hapana chakaita. Hapana mari wakachongwe. Ingawa ndo zvandiri kuzama kutaura kuti muchishandira Mwari. Usaura kuti hapana kana vanga vakupa isho mari. Inga Mwari hatirasiswani. Hapana kana mchada asi zvinozoitawo nokufamba kwenguva. Saka mukuona kuti hapana kana sendi riripo. Kana vairukandwa mumagaba enyu muya hapana yamakwanisa kubvisa 50. Une nyangwe panapa pasati panyatsovakwa zvakanaka. But makavaka prayer mountain ka. Ndingona mumudza Mwari kuti mukomana waramba contract. Aiwa tingadaro. Ya mumudza kuti mukomana waramba contract. Munoda kutendeutswa mudhara. Mungomudza Mwari kuti mukomana waramba contract. Aiwa makutoendere mudhara. Aiwa dzokai mudhara chitaura contract ya Mwari. Maita semudhara. Aiwa kana bodo. Mira kandokuradza ndakatenga foni. Foni? Kana makuzotenga mafoni kakuleka munopota muchimbotibata zvinetsi ndokupinza mamwe mazhetsi. Ndozi booster kandobata network dzese kakule mozviziva ini. Pandakaenda kutaundi paya kuHarare ndikatoti kuMbare kunotengeswa zvinhu zvakasiyana siyana. Kumbare bo. Pambedza namo kwese kunobudikira mango nemusika.
vanototenga apa ndakaona tauro ndakatotengeserwa ndakatotenga tauro ndikati andingatadzi kugeza saka zvandakaita manje ndikuda charging system yefoni ipi inoda charging system inowanza kuti yakafa charging system ifoni iri kule ndo last mbudzi idzi dzakapedza kugadzirwa nemaamerica idzi saka ndopona makatengeserwa kumbarevi vakatokoti irira charging system chete ungoti munhu wacho atomhanya kuleka you are clever on your face but rotten in your mind ndingatengeserwa chinhu ichi this is a remote phone zvendo remote phone yacho phone remote saka urati kana iri phone udzwa yakadai uri kuona zvainoita manje kaona kubaya nditi unoti 0 7 1 6 3 0 5 4 2 ukazoda kuplaya music uya pano pakanzi player pause handitika kana kuti stop repeat handitika kana kuti by next vakatonzesa zvese zvokuti next ukana kuti mazita yavanhu adzike kuzasi kana kwidza udaenda kusaidi kuti sekuti udaenda music unoya kunoko plus ine bicycle rekuti ukaichaja zvakanaka panapa vanditi ino ukaibaya kudai inoisa bicycle kumberi zvokuti inenge ichiburisa bicycle riya kule makavhagwa unonzi kuvharwa ndakatomuvhara mari yaita iri ndo inonzi phone aiwa injachipedi munozodhuwa kuti munoita nhafu tichikuudzai iyi iremote inoshanda pa iyi munoona yakanyorwa dvd apa ndo lebhuru refoni iyoyo munobatsirikana sei hamusura kubatsirwa ndingodachatsirwa sei hauna charging system pamunozoiwanawo pamungazoiwanawo mozondiudzawo kuti maiwana iyi remote haishandi ndeye madvd kukondora music kuplaya ndezvemusic zvese iyi sensa ndo inosenza patv wechidini wechitoplaya nokuti unokwanza kutoti uplay zviri mufoni saka chiri kumberi remote chimoto ilight iri iyi ndo bicycle racho ironi kole ina ndikagarira izvozvo right iyi ndio phone kana makuzodoita zvimatire phone iyi this is a phone this is a remote haishandi iyoyi kana mukazomozonditsvaga mozondifonera booster ndakavhara unze baba wako ndoda charging system ndo mukwasha wangu plus kule pane madhirecha dozizoita katoita unondiona ndidambo ndambobika matemba tongoita madhira musarebo kule booster rabatire padhiri penyu nhasi kana uchitaura kuti kwai remote unoona vanhu vane godo foni yakadhura iyi ndakatoitengeserwa kumbare kuya mumabhazi mwe anditi zvikanzi ndiri kuona charging system ene pano ndakatomudhura ndini zvizvokuti bozai mari yaitodaka kuona pa 50 years pafoni iyi inodhura kudai pozi yakachipira kuti mabhatiri acho haasi aye kuti unombomakakaradza izvidiki zvinotengeka zvinoda charging system chete ndindakatomuvhara pozi aitoda 200 yes american inoramba 50 maamerica inzwa nyaya yemwana ndiri kuinzwa ndati handichengeti mwana wako chimwana chako chepabhawa chataiona uchifamba-famba nevamwe varume handichengeti mwana ndingatochengeta ndebvu pano kuchengeta mwana wako eye gasaredu muroora mira ndichakufonera mai manje mira wakadaro ndichamboita meeting nemuroora munotoriwo nemwana musango ndatoti pamwe ndindega pambapo ndine mwana musango kana muroora vanhu vokubasawo handina mwana musango muroora wakutoenda kumba ngatichifambidzanai muroora tiende kumba yedu zvinowanikwa baba ungoti hamusinega matanga nazvo ndingadaro ndiri munhu mukuru muroora wati ndingadaro here ndingadaro ndiri munhu mukuru chaizvo majuni goti tiri kuda kuseri majuni makadiwa kachonga ko waenda kogeza aiwa vambofamba-famba kwa vagare pasi kapo vagare pasi tatomboti mbomaka makati mabhuku twangutu muri kumaka mabhuku evanhu zonda tatomuvigira computer kuti angoda kuimutsa inongoda manhingi mabastop ikawana bastop repanapa vanditi yoita extension handiti extension ndo inonobata chi root inonoruta yakadaiso ichinokwidza kuseri poita panapa ndandakabvisa angu anzi magear lever gear lever rinobata panapa nditi richizosungiriwa imwe cable kubata panapa saka ndozarero ndivape zvino kana masipo manje asina yakachonga mungatoti matoigira computer ipa papa iyi computer inoisa madocumentary handitika mwamaisa madocumentary yenyumo handitika ipapa mwamaisa anzi manje
Ani mazwana mazwana kuchaita zvinhu zvekuisa zvinhu mumasherefu zviya zvatoita kudhara zviya zvekuti sematicha nidzi zvomunhu paira zvinhu mumasherefu dai ikonzo chachirungu chachirungu chekutoti kungondonyera zvinhu zvenyu mukombiyuta mese zvokwana amwana ichitori nemasherefu kudhara zvokuti kungochirongera so handiti zvatopeira ipapa munotoona hamuchatengi tv mbozvese mumozvona pa ipapa right ndabva nepahamira pana Keila ndandauya neshoko remurume wenyu zvino akatongo futi matanga munoti disturb nedambu maka mabhuku evana nguva zve ndinozokanga mwakachongwe I'm sorry ko amutauri kuti tichambola ndora mamasira baba maticha hande zvakawana amena kuti maticha ose akaitwa sei anasi akadzara kuwanore ndandatumwa naKeila akanditi Keila wedu pamiri pana sawira wangu zvo wanga watonditira murume wenyu akamboya nemari papera mwedzi apa akandipa mari achiti ndinotaura nemusikana uyu Keila achiti anomuda anoda kumupa rudo anoda kumupa rudo saka munongozwawo sevana vechidiki havangotangi vakanoti bvo kunge tii yekupisira wakambotira mbei munoreva idera akachongwe kondogonyepa undadizvo ndogonyepa ndikanyepa ndawanepa zviri akachongwe mune munowanzoma mufanisi akachongwe iwazvinya yacho wandipa mari paya inenge yanga itori yeloni hana mbotora loni murume wenyu akatora zve but mari yacho ndakuona kwayakanda kungotsakatika saka ndiri kuziva nyaya dza nakwa ndobva handipa ari ma5 manyu anaita kuti pacha akachongwe kandamopa Keila yose kuti adi makamboba mari zokuti unobawo tangu usina zvaita ndakaba yangu sorry ndakaremuvha yangu pane yaKeila Keila anambozviona kuti yashota ndobva wanatenga madhiredzi akatenga yozvi akatengera baba wake muchovha wekuchovha bhasikoro uya vatori nebhasikoro ravakatengerwa izvozvi ndobva atengera mai vake sutu kombriti yakatengwa nemari yemurume uyu munorevedera akachongwe yeloni junior vanondiitira chii kana ndimiwo zvicharambwa makore ano murume unobvunzwa kuita danga revakadzi dhazeni revana akachongweka sorongo une ng'ombe murume uyu une ng'ombe pamira anonyepera kuti abhajura pamba pake baba vazvikeya takazviramba dai zvaita Keila waiuya uno imwe mboenda kumusha morimarima pamiri venya akachongwe ini ndibve pano kuti Keila ouya samurati aende ng'ombe refu akachongwe mukadha kwamuuze zvekutaura ini kwenda munoreva kuti ini vakachongweka asi nyeloni vakachongwe ndakamboinzwa vachiitaura zvekuzoti mari yacho yakazoshandei handichaziva imi saka musi kuziva kuti izvozvo murume wenyu handiti aida kuvaka pa hande maida kuvaka pasitende maanda kuvaka madhofure macho akaisepi hando akanopa baba vake apa kuti vavake ikataki chopu kavo kai akachongweka akaendepi madhofure make akaendepi amen ndakangodzi madhofureni pano madhofureni pano iyozo ndakanojumana naye kuna masilemba anokuziva kuti iyozozo ana masiziwa kamusikana kangu kamasiziva kaya handiti kandira kuroora ini ndakamuwana junior waakuda kutopinda paya ndikati iona zvato wa munhu mukuru wari munhu ane vana vaviri ina ndichagara sadza ndiro mongotora mangwana akachongwe moti sadza imi zvese nendiro chidya sadza makagara pasi kazvino ndichagari junior akasvika izvika unenge wowanza nyaya ndigere pano woita kuti tichapedza tatokora junior asauri wangu agonitamba nini saka pamukufunga kuita ipapo naye ndongofamba ndakabata so hamuna pewa bhegi rimungondisira sadza ndonowana pekutangira vakachongwe hunhu wenyuka junior akauya nomupa shoko kuti musikana uya vakachongwe ati vabvuma noti vakachongwe vati musikana wako abvuma uya wawanti ndipe ndinongere unogona kushota mushira musikana wako abvuma ukatona murume wendorora achiwisa pamba mutende dani unorora achizadza mabhara murodhi mwesomo kuti paasvikana achinzi bhurura uya paasvikana achinzi yoro bhurure kwazikevera uya manje wako wakanakira kuti uyisachi panapa plus maticha mubati neutachiwana kaimi makadzidza maningi utachiwana haubati uyu mwana anga asina kudzidza ndianongona kunama nechi nechirwere
asa akachongwa muno panongoremawo here ipapo. Apa. Zvigamuchire. Kondiwa kazitanga. Ndiwatanga kuisugamba. Maini vari kuya maini kela. Zvingambotora time. Ende zvakawo masikana. Ndosaka mari dzichekwa pano. Asi murume uyu asikana. Ndi maini mashuru angu mufunge. Unonokakatira nekamwana kadoko kakadaka kakasodaroso. Kanjani? Asikaona muroora. Mama. Raini raakundiseka. Mama ndoda kuudza ichinhu vanhu vemuraini musavatedzera. Munhu agara anotaura chaanoda. Ende vanongotsvaga kuti tiparadzane chete. Imimi neni tisawirirana. Ini chandokuudza mwanangu. Mama. Handisi kuti iwe une mhosva. Zvichidiwa mwana wangu ndiye ane mhosva. Taurai nyaya yenyu chairi papi. Mbereko kamwanangu. Mama kana muchiti mbereko mukureva mbereko ipi nyaya dzenyu dzasangana panichanzwisisa kuti muzukuru kamwanangu. Muzukuru. Asi kana mama makanditarisa munoona kunge ndine dambudziko rembereko here. Kuona kwenyu imimi. Handina kuti une dambudziko mwanangu. Muri kuti asi ndati kana mombe chaidzo imwe inodonza imwe haidonze asi dzese dzinenge dzichifamba pai pamwe chete. Ndozvandiri kurevera. Ipapo ndiri kupanzwa. Handisi kureva kuti ndiri kukupa mhosva. Asi kuti ndiri kuti mwana wangu anogona kunge aine mhosva. Ndizvozvo. Iye zvino rega ndikuudze muroora. Hazvisi zvokuti murume akati kuleft iwe unotombodhonzerawo kuraiti. Ndizvozvo. Namaboko ava ndozvandaitoitawo ndiri kupanzwa kuti zvinhu zviite sei zviendeke. Ndosaka muri vanhu vakuru hanzi mudiki anorayirwa kuti azive. Ndafara nekuti mandiudza chaizvo ndichaita sekudaro mama. Wanamata pai ukanamata zvi ukabva wandii hameni munhu wese unosati ndasingazivi kuti pangori ini unonamata kudaro. Munhu wese waita kutonyakata kudai so vana murehwa cheko kana shoko ravapinda kudai sokuti kana kumhirikwa vaenda nako vaenda naro handiti vana vamakavhu vaenda naro saka izvo zviya zvakanaka zvinotibatanidza kudai handiwa ini kana mukandoenda kwangu unorarako ndoenda ndinaro shoko imi muchienda kwenyu munoenda munaro shoko amona. Asi Tsano da nyika inoyi kai ingadai tigere utefetefe. Saka munoti kune nyika yakagara vanhu kudarika Zimbabwe. Dai asiri masanction atakatemegwa nevanhu vokumadokero. Dai nyika inotigere muutefetefe. Ivo vanhu vaimemaza zvavari kudai vari kuti tokokorodza mayuthi yese kuno handiti kwakutomagadzika pasi handitika tomaudza protocol yatofamba nayo ndekutangira kurowa panotoni paya handiti vese vanotengesa hove mutara vai kwakurowa madokero yese tichienda kudai kunana chinhoi kwaise kunana karoi kwaise kurova bhandi rese kadoma rese kuzvambura chete kuenda mese mana gweshe kungozvambura chegutu kadoma muchienda kuzvambura kwekwe kunosvikira kubasi kwagokwe bhinga yese kungozvambura handiti nava vanhu vai vanotijairira izvo handiti mwanati kungoyako chete kwatangoita kunoku kutuminedzo dzinokuharari kunoku handiti vachobva vasara vachiita masanction saka dai kwausina zvisina kutogwa pamusangano kuti vanhu vakasara vachiita musika hwo kuisa masanction kumadokero kuti ndozvandinogara ndichitaura zviya makatozvitaura kudhara tivanda shamu hapanina zvaunda vanhu vaya vanda kuva shamu. Tsano dzungu nokungwara zvinhu zviviri zvakasiyana. Vanhu vaenda katovaona kuti vane dzungu nekungwara futi handiti kana kuti isu tisina kungwara ivo vane dzungu zvavanongodanira kuzoti protocol inyanya handiti kwakunorova dzungu handizvo zvandiri kutaura ndiri kutaura kuti dzungu rei ena handidi munhu ndekuti kanitaura naye sababa vangu so ndozokuudza kuti saka muri kunatsa kundotadza kuti dzungu panyaya yemasanction era kudzungaira kwamuina samukunatsa ndofarira masanction ini sorry Tsano ichazobhadhara mari yacho ndati makadzungaira mirai munzwe Tsano ndiri kuti ini mukwasha une uduzvu hwakatopesana kudai pfungwa dzenyu dzakapesana number 1 yakaiswa pakati kana tichiti vanhu vokumadokero mbomira ndimbokuudzai munhu une pfungwa shanu handitika pashanu paya handiti yenyu yakatorwa yenumber 5 ndobva yaiswa pakati ndobva kwatorwa yeuku kunobva yaiswa kuno kunumber 1 kunoku saka dzoda kutanga dzaita sei ukaona mukwasha wako bhuruka zvikunosvikira kunopfuurira pamusoro pemba yatezvaraka brain dzake dzoda kukanyaswa imwe dzoke panzvimbo pano unenge waona kuti tezvara vane dzungu ndo zvandiri kuda kukugadzirisai dzungu ndati Tsano kana ndichiti vanhu vokumadokero handisi kureva kuti vanhu vekunotoni uko kana vachienda kunosvika kubhinga ndiri kureva nyika dzokumusoro ivavo vekumusoro vacho ivavo handitika vari kumusoro ndovana kutanga kuita sei kutorohwa kana kuri kubhlawa kunotanga nekumusoro ikoko nekubhinga iko tichiita sei tichidzoka kuno kunotoni kunyasi kuno handiti kunotanga unorova ikoko kuchidzoka bhandiro uchizvambura gokwe toijamba ndavanhu kwangu tongojamba tichirwa kumusoro saka hatinzwana vanhu vegoko havangaani gokwe namasingo havangambeti masi hatiwanani sana zviri nantisiyatitombovawi hatitombovawanani ndava iyo vada kuhanana nesu handiti vachiisa masangisini imimi kana muchirohwa nehana handiti chenyu kungosara isu toenda nevakomana tonodisciplina handiti masangisini avo mabvisi
ndabati todira bishi muno munyika muno muZimbabwe muno iZimbabwe yakavigwa kai anozwa yakavigwa chimurenga handiti saka vakaisa masanction aya kwangozvambura vanhu chinzai ndikudzidzisei tsana kana tichiti masanction akaiswa kuti masanction zvinorevei munomboziva kuti masanction zvinorevei ndingatadza zva masanction rangu nemakurira ndakaita nditsanangurire ndinzwe ndini mukwasha wenyu masanction handiti masanction zvaanoita handiti kutanga kubata chi